getting into soul food with the BMC Bishop Museka Misola. We do this every Tuesday. Bishop Museka Misola, he is the founder and senior pastor of City Gate Assemblies. Bishop, kuliseko mamba? Kwangava kwakanaka. Ndiana ali pastor changu? Ndi sister Lewe. Ndiana ali pastor changu? Pane zvimweni zvakaitika ngwari kupati mufundisi vakatamba zvekwadavhita but then vaitamba nenzeve dzemunyika leo nogona kutongomona ari mundege apa munambowirirana kuti ari kuenda kundege saka I think it's fair kuti aende paspecial mani aiwa adi complain esa kuna munhu kuti unyazoziva kuti kana nhingi zvikatonzi asungwa unonyatsomuendesera chikafu ikoko wakasununguka zati anodhiserva uri variko. So do not tipinde muyanasi. It's a continuation from Jotakatanga last week. Why you're always in trouble? Yes. Or why problems follow you? I mean, why are you always in problems? Or why always in trouble? Exactly. Okay. Takabata zvakasiyana siyana. Takataura kuti nyika inoya yakatotakura legislature enforcer certain things muupenyu hwevanhu. Ndosaka kune vanhu vanoexcela muupenyu, kwoita vanhu vanoratidza kuti everything zvavanotraya kuita hapana kana chimwe chete chinofamba. Ndikataura ndikati mhuri yega yega ine law yakaiswa nemaforefathers emhuri iyoyo. Saka in other terms unogona kutozosangana nezvimwe zvinhu zvaunotsoona kuti mumhuri medu tiri kurambidzwa kuachiva zvakati. That is a law that you need to break. So today ndati ndingoenda nayo pamberi zvishoma ndikuratidza some of the things zvinoitika. Unozviziva here zvakare kuti iyo maforefathers ako kana iwewe munogona kukonzeresa kuti pave nelaw munyika yemweya yekuti Mwari unokuvengai. Mwari pachake agomeka sure kuti hamuna chamunobata chinoendeka, especially kana muri generation kana kuti muri mhuri yevanhu vanodeura ropa risina mhaka. Iso wakatengesa udangwe, atengesa udangwe zvakarwadza Mwari zvekuti Mwari vakasvika pakuvenga Iso. Ukanocheka Malachi chapter 1 verse 2 inotaura pamusoro pekuti Jacob have I loved, right? Verse 3 that but Esau I have hated, and I have turned his mountains into a wasteland and left his inheritance to the desert jackals. Edom may say, Edom dear Esau, though we have been crushed, we will rebuild the ruins. Which means unogona kuparidzira Esau kuti kunyange zvikaramba nhasi zvinoita mangwana, ramba uchitsungirira zvichaita chete. Iye vaita waka confidence akada no, we are going to rebuild. Mara teaching. But this is what the Lord Almighty say. They may build, but I will demolish. They will be called the wicked land, and the people always under the wrath of God. So in other words, unogona kuona kuti pauri kuzama kutenga stand. Right. But stand dzese unotenga stand parikufana kuwakwa chikoro. Watenga stand parikufana kuwakwa chikoro instead yekuti vakurambidze kuvaka. Aiwa unotovaka nemhaka yei hazvina kunzi havake zvakadzikana akavaka ndichapwanya. Iwewe ndiwe unosimudzisa zvikatapira kunopwanya dzimba dzese dziri ipapo pachitsvagwa yako bedzi. Wakatoita zvemaloya mukatosainirana but musi wekupwanyiwa ndipo munozoona kuti but sure pachikoro kapatiri panapa chii chiri kuitika. Esau have I hated. Saka unogona kunge uri muvengi waMwari based on things that you have done, based on things that have been done on your behalf, and you have not addressed them. You have not addressed them. So if you don't address certain things, kunogona kuita an embargo inokurambidza, inokurestricta from acquiring certain things in your life. Pane chinhu chandaka observer, chandaka discover, chandakaona kuti this is total wickedness inoitika muupenyu.
Amazona tikana uri murombo. You are not really worried about your health. Unoita zvinhu zvekuti vanhu vanoti arware here nazvo izvi. Arware? Ugodya munya wakasara nezuro wanga usina kuvharwa. Hapana chinoitika kwauri. Hapana. Ugonwa mafizzy drinks aya. Kupedza kiretu roga. Hapana acid inouya. Right. Yes. Uchikreva so kuda zvinhu uchizvishayiwa. The moment yaunoita mari Asichi. dhokota anokupa list yezvinhu zvekukurambidza kudya. Apo zvikwanisiro zvapo. Zvikwanisiro zvapo. Right. Wakakura uchidyiswa muboora usingade munyevhe. Ndoyanga iri miriwo yenyu. Unoona futi dhokota uya akukudza kuti right nyanya udya munyevhe. Ari kukudzosera. Kwakabva. Iwo mastondido namakeke aya awanga uchishuvira. Wakunzi condition yami inayo. Aichade kuti mudye izvozvo. Usina chauinacho maziso ako hana problem. Paunozotengawo Land Cruiser auchaona kwakunida mumwe munhu anokutyaira. Zvinhu unazvo but hausi kuzvienjoya nemhaka yei. The law is still kicking in. There are many people right now wekuti everything is at their disposal but they can't enjoy it. Imba nayo but haigare. Nhasi ane operation kwakati. Abhururuka abuda munyika aenda kunoitwa operation kuIndia. Wazodii. Every time anenge ari panhoro achirapwa. But paakanga asina zvinhu izvozvo ari chigundira achichengetwa navanhu haana kuita problem. Kutange zvirwere zvinodzana kuti aane mari. Patone zvimwe zvirwere zvekutoti unotochiziva kuti chirwere ichi chinowanika kuvanhu vane mari stereki. Zvekuti ukatochinzwa nemunhu asina mari unoti une mari yekuchirapidza. Right. So I want you to understand kuti ndo zvakaita ma-spiritual laws. You'll discover that the things that you can't enjoy uri poor, you may also not enjoy them waricha. Saka right now unogona kunge uine zvauri kushuvira izvezvi so. Uchiti mari akangondiona ndichaya, you must make sure kuti wa break a law inokurambidza kuwana access kuzvinhu zvakanaka. The Bible says if you are willing and obedient you shall eat the good of the land. So eating the good of the land has nothing to do with you being rich. Eating the good of the land has everything to do with you being willing to follow God and be obedient to his statutes. Izvozvo ndozvinokupa access to enjoy the good of the land. There are people kuti akatenga mota but inoenjoywa nadriver wake. Ndiani nyatsoifila kuti motikari inomhanya kusvika papi haasisina capacity ability yekudriver motikari yake, haasisina ability yekunyatsoenjoya chikafu chake. Akunzi izvi musadye zvine maspice musadye, ndo chikafu chacho chinonaka. Uchanyatsoona kuti maacids ako iwaya ane zvaanorambidza zvamushe. Ini ndakamboudzwa zvikanzi tikuona ngemakuda kuita ma-acids, saka tanga kumira madrink aya nechichichi ndakapopota. Ndikati mimi drink ipi? Ndakatanga kumadrink ini. Drink ndakatanga kumadzoro. Ndatomiswa right. Ndakati azviite, I prayed and the challenge disappeared. But chana chakada kutouya andifunga kuti madringa nina angambosvika 500 angandamwa. Urikutambura rukapiyoko uchitokaona drinki so iri musherefu richitengeswa so unozwa kuti Jehovha ndipewo makomo aEfremu ayo ndinonzwawo makomo pasi amakomo akusvikike. The moment yaunobatawo 2 cents wakugona kuzvitengerawo kwana announcement yakuuya nemhaka wakarambidzwa kudya zvakanaka. Saka pane zvimwe zvaunofana kutanga kupopotera. Unoita gauti wakadya nyama kanganini ingatonzi nyama yawadya yawanda zvekutokuitadzisa kufamba. Ingomira izvozvo otonamata kuti iyi nyama ndodya iyi. So in other words ukazvitarisisa bhaibheri shoko raMwari rinotaura kubhuku ya Genesis chapter number 1
let us make men after our own image and after our own likeness, right? And let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over every creeping thing on the face of the earth. Saka pale paukunza hauchadya chakati, it's an announcement iri kutaura kuti iwewe magwaro aminamiswa kwane a new law, because the original plan and the original law yaMwari ndeyekuti une power to rule over everything. Unofana kuita rule over meat, unofana kuita rule over fish, unofana kuita rule over this, rule over that. That's your inheritance according to God. But a new law may be written inokuudza kuti iwe hausisina right yekuisa fish mukanwa mako, nekuti ukadya fish unoita zvikwakwa. Iwewe ukasaziva who you are in the Lord, unoita succumb to it, uchikanganwa kuti wakapiwa simba pamusoro pezvinhu izvi. Saka chese chawadevelopa allergy over chinhu ichocho chane authority and dominion over you. Ndosaka muchiona kuti kana munhu achiyera chakati, chinhu ichocho kunyange chichidyiwa iye haachidye. Nemhaka akachitora akachiita a lord kana akachiita a master muupenyu hwake, handiti? Akaona soko, vamwe vacho vanototi akatoona kana soko kana akaona mukanya richitozvifambira anogona kutopfuga makatanga kuita kuombera. I've seen that happening, right? So in other words, ukaona pane zvinhu zvekuti kana tasvika muna August maziso ako anotanga kubuda misodzi, zvinongoreva kuti season iyoyo wakaitorerwa dominion. Uchaona kuti kunyange nezvimwe zvinhu muupenyu hwako zvinofrustratewa museason iyoyo because iseason yausina simba. You have to reclaim your season. You have to reclaim your authority kuti inini handirware nekuti ndi November man, ini handirware nekuti ndi August. Vamwe vanoti kana kukangotanga kunaya anotanga kubuda minyaviriso. Vamwe vanoti kana ukatanga kutonhora mudumbu make munorwadza zvokutadza kufamba kana kuita anything, kuti afire kuti zviri connected nehaazivi, but chinhu chaakakwanisa kungogamuchira kuti ndezvandiri. I'm here to tell you kuti it's a law that has been written against you that you must cancel. So I want you to understand kuti nyika inoi iripo kugadzira ma-new laws ano-opposa ma-laws aMwari. Ibasa rako kuta reinforce what God said over your life. Yes. The Bible says no weapon formed or fashioned against you shall prosper, and every tongue that shall rise against you in judgment you shall condemn. So in other words, Mwari vakanyora law yakare, which is his word, and it right. But I want you to understand that this world ine majaji futi. Waroi wakuenda kwenyu majaji, waroi veregion yenyu majaji, mweya inodominata where you are inojaja. Saka zviri kunzi shoko raMwari ipapo pavanojaja vachigadzira miseve against you, miseve iyoyo haisi kuzoprosper, but haingorega kuprosper pamusana pekuti zvakanyorwa zvanzi every tongue that shall rise against you in judgment. Pazvichataurwa kuti iwe hauna right yekuroorwa, ibasa rako kukondema that judgment. Saka most of us, when judgment will have been passed against us, we have agreed to the judgments and we have lived according to what the judgments have stated, in contrary to what God had already declared in the beginning. Mwari vari kuti chii pamusoro pelife yako zvakataurwa naMwari ndo here zviri evident patinokutarisa kana kuti there is another judgment that was passed and prevailed. Yeah. Saka ibasa rako kurambidza majudgments anorwa nezvakataurwa naMwari pamusoro peupenyu hwako. Ukasazviita, weapons shall prosper on you. Uchatoona kuti sure every weapon that is being fashioned against you is prospering. In his goodness and mercy following you, not ayo pane zvimwe zviri kutera. Pane zvimwe zviri kutera zvisiri goodness and mercy. At the end of the day you will think that worshiping God is a joke. No, it's not a joke. I want you to understand that the devil is the king of this world. He rules here. So when the devil rules, you must know
that he passes judgments, and those judgments are in contrary to what God has already declared. Saka ibasa rako to override his rulership here. And enthrone Jesus Christ as the Lord and Savior of your life. Oti Mwari ndiye anorula muupenyu wangu. So the moment yaunofamba usina Mwari, in other words, you are agreeing to the evil rule of the devil. Automatically, okay, without uzviziva hapana munhu asina ishe. Right. The moment you denounce Christ, you have accepted the devil, and whatever he rules against you will stand. The moment you accept Christ and condemn what the enemy has ruled, you will see certain things turning around. My healings are not itika, but anoitika kuvanhu vanoziva kuti no, this is not what God said about me. I reject this. This has nothing to do with me. Wototanga kurarama neimwe nzira yakataurwa naMwari kuti this is an area where you will dominate. Listen to me. Aona kuti marriage yake inogara chisikiza. It's a law. Ikuramba ichipronouncwa. Haafanenge ari married. Ibasa rako to make sure that decree does not prevail. Otherwise, unopedza unhaso uri apa, mangwana uri apa, pese pawaenda vada kutokudzinga ibva pano, tsvagai nemarriage uchienda ikoko vanoda kunokudzinga ikoko. Saka ibasa rako to make sure. Alright, pabasa paunoshanda uchitanga kushanda nhasi panopera 2 weeks unenge watoziva kuti mhinga handifarira harisi kundira panapa ndakamuitei hapana. So I want you to understand that in every organization there is a representation of the devil to kick you away from your testimony. Ukapinda mumhuri nyowane, you will find another relative who does not want to see you. Okay, do you know why you are always in problems? Do you know why there are people in your family who are so much in witchcraft who do not want to see you prospering? And some of them have not offended them. Hear this. They don't operate only by offense. They are the gatekeepers of the rules and the laws of where you come from. When witchcraft was passed down to them, they were told kuti mudzinza muno hamuna munhu anofanira kugara imba, hakuna munhu anofanira kutenga motikari. Munhu akatenga motikari iwe uripo, ropa rako ndorichava a sacrifice to that. You will pay with your life. Saka when a witch is fighting you, they are not fighting you, they are fighting to save themselves from the oath they gave. So they will make sure you don't prosper. Because in Russia, kwavari ukaprosper, it means varegedza uchi prosper. Saka kwavanogara kandi kwavanotonga vari kukingdom yavo, they have to pay. That's why you see many people kuti paanozoroorwa, someone dies, anga asingade kuti varoore kandi varoorwa. Unozonzwa kuti akazongorwara akafa, chakati chakaitika kuti akabva arambwa ndiye. Most of the dates uyachiroorwa uyachirambwa nemhaka yei marriage yake yaifidwa nekusaroorwa kwako. Saka at the end of the day they must make sure that it doesn't happen for you. That's where the battle is. So you are always in problems because there are people assigned to make sure that they carry out the assignment of the enemy in each and every family. The devil has got representatives in every family. There is somebody who represents the devil. There is somebody who represents anti-progress. Whenever you want to do something as a unit, they come and they put their voice there and they scatter everything. Some of them they don't even know. Some of them are they are just the agents of the devil who are working without them knowing. They are not even paid by the enemy. They are just being used by the enemy to make sure nothing works. And they are serving the devil without them even knowing that they are doing a service unto the enemy. Saka ziva kuti pese pauri pane chida kurambidza kuti usimuke ibasa rako to make sure that you frustrate those things. Thank you. Wow, thank you so much, Bishop Musa Kamisola, with soul food, powerful. For those who want to get in touch with you, Munomari. Okay, we are having a revival from today, Kushika Sunday,
tinowanika pa New Fantasyland opposite Eastgate, corner Robert Mugabe and Wayne Street. Massive said that from 5 to 7 though every day, and then on Saturday Chatanga 3 up to 6 p.m. Then on Sunday, as usual, 9 to 1 p.m. you are invited. Facebook page yedu yakanzi Dr. BMC, and number zedu 773-115-025 773-115-025. Thank you. Thank you so much, Bishop Musa. We're also live on Facebook. You can go watch and share with someone as well. Taking the time to 10 o'clock, Star FM. It's time for the news. This is Zim Papers Radio.